patinoona kana sekuru wedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuva yarashumba vatidzidzisa nekuti pogwara iri sekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu tokopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho ndivo akatipa vabatsiri ava vatipa vabatsiri tigove nedzidziso Amuri eZimbabwe muri rudadiso nhasi irari mwezuva nhasi uno katiri munzvimbo yekuwadzana extension ndofunga kana muchiri kutondera patakambokupai nhau iyaya yevanhu vakadyiswa imbwa vachinzi game meat ndo area yatiri iyoyo uko kwaitika chiitiko chinorwadza chiitiko chinosuwisa chevana vaviri vakashayira mumba zvinonzi mumba omu manga muine poto yanga ine rice uyezve hutsi hwayo ndohuri kufungidzirwa kuti ndohunogona kunge hwakaita kuti vanhu vasafokete asi regai tinzwe kuvavakidzani tinzwe kuti vanhu tiwokudikana takwanisa kutaura zvakare nevepamusha ipapa totaurawo zvakare navo tinzwe kuti vanotichinyi rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media Drumas Media taking you to another level ndinonzi Charles Tusken togara kuwadzana extension pa 1439 post road 5 dzimba dzedu dzakatarisana nepakaisirwa vana vari kunzi vakamwa mushonga ini ndakazongobuda ndakaona vakalainwa panze pakamira mota ndikazovabatsira kusimudza kuisa mota ndopa ndakagumira chete kuona Ko ipapa tiri kunzwa vamwe vari kuti vakanwa mushonga vamwe vari kuti vakanwa mushonga vamwe vanhu vari kuti izvo vakasafogeta neutsi hweraisi zvakamira sei inini handifunge kuti raisi nekuti ndakaona patakavasimudza vaibuda furo mukana nekuti munhu ari kunzi akaona nyaya yacho kamwana kadiki zvekuti akasati kautomboenda kucrash ndokakanoripota ndaona mainenge vachirutsa vese vaitorutsa mai varunzi ndovaida kurutsa asi inini ndakazoona vapanze saka baba munini wacho varuti zvanzi takazoenda ikoko ndikaona vakiya dhoo futi mupa vasvikira saka dhoo racho handina shuwa handirena kuzosvikapo ndione rakaita zvekupazwa iri rakati harina kupazwa vanga vakawanda sei mhuri yaka vana 4 namai vechi 5 vana 4 vakafa vangani 2 vakafa vaviri vadiki saka 2 ndo vakararama 2 vakararama namai vacho saka vese ngari 5 tati manditaudza ndoda kutanga kubvunzana nemi zimaiga zvinhu aiwa aitsoge anomatitaona itsoge vangamushira izvi haida kubvunza zvinorivei kana ndodaro kutaurira zvandida dzaitika pano zvinenge vatsirei isusu tiri vatorive nhau basa redu nderechenjedzo ndire kuinfoma vanhu tizvi zviri kuitika nekuti mukangotitaurai tisingazivo chinangwa chematauriro atiri kuzviita zviri kurevei mwanangu ini ndini mai wepano zita rangu ndodzi Mavis Makachena ndiri mai wepano wana wambasukuru wangu ndofunga nyaya yekuti mamuna kuziviswa otherwise isitatosvika about 30 minutes ago tikatosvika kukumbira ndiani atokwanisa kutaura naye isu hatina kuzviziva ende hatina kutoudzwa kuti pana spokesperson asipo saka otherwise we did the correct thing kusvika kukumbira kubvunza kuti ndiani atingataure naye
Saka ve muri manje ndovakada vatirifeya kwamuri ndakambobvunza kuti kana phone number dzemunhu atinokwanisa kuti ataura kamira mhuri musikana ataona wacha achinzi ndiwo ukama anaondi pa phone number asi kuti afona kuna someone watina kuziva saka naizvozvo hatina kutozva kuti ndiana tofanira kuti titaure naye yes yes okay ndiku zvose vese zvakaitika zvefinalo namwe pazere eh Ai, Susa, take us to go to my uncle's department. I want my wife to come to go to the same. I think it was also a pharmacy. The youngest one is called clinic in the motor. I want to put a car around by this, and send the pump and gas in the motor, which is Jinjinjo zvirimporto. Support watadzo kuna Sofia mashavana. Ko ana ruzofunga zvemishonga nekuda kweya. Ah, zagarai pungwa dzavano kadzi. Ndozvinomhanya ikoko kuti mushonga. Iwo ano kuti mushonga pa vakaona here kuti mushonga. Chinovapo kuti vataura kuti mushonga, chicha vakaona kuti mushonga, vane bepa vakaona here. Remushonga riri pasi kana kuti bhodhoro remushonga riri pasi. Yachi ini ndangofunga kuti kusuffocate kana kuti kwekuti vakangana vaisa chinhu pamoto vavharara ova utsova pasitendirira mupasitere zvazvatova vhiringidza ndakangonda ndisipona kuti ngondichisvikawo ndikaona chi ndikaona zvichinzi pane vanhu vatosengwa vaenda kuchipatara ama musipo chichi vanhu varwara vaenda kuchipatara chichi ndo zvandakangonzwawo ndazonyatsonzwisisa kuti zvakanyatsofamba sei asi nongozva kuti vanhu vakadi I'm going to go to the hospital. Kana ni madoctors arikuvara apa kuti vararame ndokumbira dai matovasiya vafa zvavo ngoza hazvo vakaita zvinorwadza but mambodzwa kuti chingave chii chikonzero chakaita kuti vade kudaro hapana tisiziva chikonzero chingava chii iyo ndo varitoziya vamwe kana vararama vachakwanisa kutaura kuti vakazviitirei but ndaingoshuvira kuti dai vafa dai vafa iyo mai vacho hazi tichingonzwa zviri pamusoro penhau iyi tangu munzanzi amai vakapa vana poison shure munguva inetsana nemurumeri murume anga ari kugwera saka vadaro vakapa vana poison naivo vavo vanova pamusoro vanhu vaizonzi vakazvishaikira pana blood road ivo vaizoimhanyiswa kuchipatara ndo manzwiro atakaitonyaya okay asi makambonge mambodzwa here mashure omu kuti vaigara seiwo mhuri iyoyo yaigara sei mugara kwaita mhuri kunzwa kwatakaita isusu takanzwa chinzi vaigara chimai guru nabamunini namainini nemurume wavo but murume wavo anoshandira aningasiri pamba aningashandira kukoko saka anzi mainini namai guru nabamunini vanonga vasinganzwanano mushure mekunge mepfuma inhaka inenge yakasiyiwa saka vanhu vainge vasingawirirane pakugarisana kwainge tasi pavaiita kutiwo vamwe vanenge vari kutofungira kuti mainini ndovanogona kungakaisira vakaisira meguru poizeni muchikafu nevana kuti ivo vanga vachisara vachichengeta vachitora pfuma inenge yasara isusu manzwiro atakaita zvekuti tinenge tingoriwo pano pamashops tichiswerawo tichiitawo zvemabhizinesi edu takatonzwawo yanyaya yekuti pane mai vaisira wana poizeni vachinzi two ndo vanenge vabva vafira pasipoti here iyo vachinzi vari pacritical attack vavaenda kuchipatara asi murume wacho anoshanda kugweru vachinzi murume wacho afonera tikazonzwa kuti murume wacho asvika ndobva takapedzisira kunzwa nezvenyaya iyi tichionawo imuchime zvangangove zvakakonzera hatina chokwadi chehombo zvingave zvakakonzesa zvati titirotanzwa nekuti nyaya yatakangonzwa yemovha tatofunga kuti pamwe yakwira hatina zvatakambozonzwa more about that ndakatozongonzwawo nyaya yatongoitika kuti kwana madha vakaisa mushonga here chikafu
vamwe vana tu vakafa ati vainzi vakaenda kuchipatara saka ndazonzwa nyaya yacho yakapera sei koi kunzi vakaurawa nepoto yanga ine mupunga kunzi kwezi nyanga iri muchikafu but handizi kuti angabika mupunga wacho ndiani but ndakangonzwa kuti pafamily paseri paraini apo pane zvakaitika zvokuti pane vanhu vakaita chikafu chinepoizon kwavaiita zvokunzi vangu vasingawirirani pakuzogarisana hangu handizoziviwo vaigarisana zvakanaka here vaiwirirana here kati vangu vasingawirirani ndofunga ndochirongwa chatakupai mhuri yezimbabwe pane vatifonera vakuru vepamusha apa ndofunga audio yacho mainzwa takunzwisai vachitaura vachiti nhaui hasi kuda kuti inge ichizivikanwa zvikonzero zvokuti nyaya yaitika panofiwa nevanhu vaviri kudaro inge ichiitwa sweep under the carpet chii hatina kukwanisa kunge tichiziva tazodzinganiswawo zvakare pamba pacho nevana vepo vatinofungidzira kuti ndomamonya kana vazukuru kana chii asi vati ibvai pano tazovarambirwa wakatabuda kunze kwegedhi kuti aihwaka stendenyu inogumira apa kukwama kuda kuramba muchitipusha ndekupi asi ndozvaitika havana kuda kutitaurira kuti chii chakatora nzvimbo kune mhuri iyi chii chakauraya vana ava ndomubvunzo watichinawo zuva ranhasi asi manzwa zvataurwa nevanhu kuti vamwe vari kuti ipoizen vamwe vari kuti hutsi hwepoto yaive pamoto rango zita ndinonzi Andrew Neshamba ndasanganei mune zvimwe zvirongwa asi musakanga nekusubscribe kudrumas media drumas media taking you to another level goodbye my friends wakambuonana tichazoonana neremwe zuva ama tsangu goodbye my friends goodbye my friends wakambuonana tichazoonana neremwe zuva ama tsangu ini ndokuenda kubasa kwangu Iwe maki we mkaranga Iwe maki we mkaranga Iwe maki we mkaranga